Makadiko. Ya ma-streets Arikupisa. Gore Rino Hazvipere Mushe 2021 namira Mushe. Just imagine that moment in time in your life. Paunotanga kutarisa kana first born yako so kuti komana ndizvo here izvi. Apa unenge wakatorera mumwe munhu chimoko mubhawa uchizvita munhu ane tumari Wedzera. After 2 months 3 months chimoko chavada kutaura kuti ndine nhumbu. Apa ma-streets Arikupisa. Vamugabe vari kurira. Vamugabe vana kumira Mushe paZimbabwe. Ozotanga kukompera manje first, second third born. First born haisi kubuda bho. Haisi kuwirirana nevamwe 2 ava kana nemumwe 1. Gore rino vamwe Christmas vari kutambira vari kudzimba dzana amai. Hazvina kumira Mushe. Tongoti vari kupinda tsaona idzodzo aiwa zvinoitika zvinooneka. But a child is a blessing. Is a blessing. That's the first thing. Asi kwakadzo manje kupaka murume kana chikafu so umbotanga ambochitarisa so umbogaya kuti achinja because awana imwe program kana kuti every day arongoona program iyoyo DNA show. Vamugabe vana kumira Mushe handi kunyeberi. Ndakaonawo couple maprograms aya ndichinyatsoona kuti zvimwe zvinhu zvatiri kunzwa. I hope vanhu havazopondana kamudzimba. Ndo zvatisiri kuzodaka kuti vanhu vazopondana mudzimba after maresults abuda kunzi baba hapana chenyu chiripo. Right now vakomana vese nevarume vese vari kudisappointeka in their life. Just man up, walk away, or just take it as it is and say, okay, I accept it. I've raised you to be 10 years old, I've raised you to be 5 years old. Saka, my wife, I love you, and we can continue with the thing, with the marriage. But nyaya dzakadai dzinonyanyotangwa nema-siblings. Ndo vanonyanyotanga kuinza madoubt, especially kune varume vachitaura kuti ma-sisters kunyanya, ma-sisters emurume. Kuti iwe sha munhu wako uyu haana kufanira sekudzinza kwedu. So kutoti vanhu vanotovengana in the process yekudhila Wedzera murudo imomo marounds. Ndakatombozviitawo but hatina kuzombopinda ma-DNA because mwedzi ndo dzakasiyana. Ndakamboita December mwana akazvarwa July. Saka zvakabva zvangoramba ipapo. Gone to Zimbabwe in December. Mwana ozvarwa muna July. No. Tabva tangozvipedza tatabvara ipapo. Plus futi vakadzi futi zvavari kuita futi vane problem one, especially isusu tiri kudiaspora isu. Christmas iri kusvika kai tinenge takateiwa. Vakadzi hope vanenge vachida kupamhidzirwa kakafinance kawo because diaspora ino yakasimba kamumo. Every diasporian, especially murume, they're very cute. Unoenda kuZimbabwe utamba nemunhu wako, watamba nemunhu wako wadzoka kunobva unonzwa kunzi kuGermany
I'm 1 month pregnant, ndakamisa period yangu. The plan is kuti iwe utumire mari. Saka kana wakangwara mutauri tayochengeta nhumbi iwe. The minute kuti ndizvikwanise ndine mukadzi kuCanada, nemukadzi kuUK, nemukadzi kuAustralia, anobva kutoti saka manje ndoita sei, handina kana mari, ndoda kuita ndonobvisa kubvisa nhumbi. Manje handingangobvisirwa pese pese, kwandobvisirwa kunoita 300 whatever nhumbi panenge pasina kazhinji kacho. That's one thing. Musikana angoti ane nhumbi, mutaure kuti aichengete nhumbi iyoyo. After 4 or 5 months nozongotanga kutaurwa zvimwe zvinonzi nhumbi hapana. Waiziya? So ndo zvimwe zvinhu futi izvozvo, but zviri kuitwa nababa vari kuona paDNA apa mukuru mukurira. Hopefully vanhu havapondani mudzimba, ndo zvatisiri kuzodaka izvozvo. Musazopondana kamudzimba umu, because munhu anoziva kuti mwana ndewake mukadzi. Varume tinongoti ebo, but handifungo zvinopera Mushe, especially from now until Christmas time. Zvinenge zvakaomera vanhu vakawanda. And they've noticed something. Kana makanyatsoona, hatina kana maslay queens kapa. Pane vanhu vari kuteswa vari kuuya. Vakadzi vacho vese ndechibalance. Anonzi marriage material nevanhu. Hauyi mukadzi akadzikama, anororeka, anoita sei. Maslay queen haana kuuya because maslay queen vanogona kunge vane boys dzinenge dzine mari, vanongoita zvinhu zvavo nekusaidi. Zvongoperera because mufesi anongonobhadhara. Izvi zvamuri kuona izvi ndezvemahara izvi. Saka musafunga kuti hakuna maslay queens vakabatira hana mumaoko izvozvi so. Because boys dziri kuuya. Saka maslay queens mbogarai pasi munyatsofunga. Ipai ana baba vacho, ipai vana vacho, vana venyu ana baba vacho chaivo. Because boys dziri kuuya. Kana nesu tiri kuuya. Ndoupenyu wacho, you know. Gore Rino 2021 Hazvipere Mushe muZimbabwe nenyaya dzevana. Varume tinovada vana, but kana zvakuitika zvazvakuita zvikunzi hapana kana chako chaonazvo. Ko hembe dzandaitengera mwana dzidzangu futi, komatoys. Ko kumuendesa kuchikoro kwandaendesa mwana. Saka hapana changu zvishuwa. Aiwa blazi musadaro kare. Ndipewo something. Ngoti makarera munhu kusvikira inoti kutendai nekurera kwamakaita munhu, asi chokwadi mwana hasi wenyu. Usazoti hapana kana chako chiripo. Aiwa pane something changu ka. Mumwe munhu anofanira kutoripa pachiboyi chedu. I think that's the way to go. But this is a show, and a show yacho kupisa. Imagine unoita vana 2 vese ubva wabuda vasiri vako, anenge ari ma1. Time is longer than rope. Hapana akamboita 10 days back, 10 back time, because imbogaya kuti mumwe mwana ane 10 years, mumwe ane 6. Apo vese vari 2 ubva watadza kuita vako. Shamwari. Vakadzi vanofanira kuiswa jera. That's all I can say. Bosi kuregerera kwavari kutoitwa kako zvichangoramba zviripo. Somebody is supposed to be charged. You know, because murume akaonekwa kunzi mwana ndewake aendeswa court, they are actually forced to pay maintenance kana vanhu are separated. Handiti? So inini kana wakandichengetesa mwana asiri wangu for 10 years,
what's gonna happen. Ipapo panofanira kugadziriswa ipapo. Mukadzi anofanira kudzorera mari yangu. Something, somehow, somewhere, something chinofanira kuitika. That's my opinion. Because mukadzi akaenda madhieni, murume akanzi the child is yours, maintenance yakutokika kana vasiri vese, kana ukama futi wakutorasana, kana mwana ari mukuru akutotaura dahachi mudhara ichi, waitondonanga ndisiri mwana wako iwowo indaso iyo mudhara, madisrespect atowandisa muZimba. Saka ngatifambe nebhora, ngati iye aiwa zvifana kudaro, ngatigarisane titambe zvakanaka tese. Vakadzi musadaro varume. Kana wafunga zvekuita mukomana kana murume, chimbostika nemunhu wani. Because varume tagara tichiziva kuti varume yesu vanobva from one woman to another. But kana wadiwa nemurume waakuda iye, stick to that man for a while. Especially kana uchiziva kuda kumuitira mwana kana muchiita zvinhu zvenyu pasina protection. Stick to the man. One man. Because streets are kubvira kupisa. Vapana vamazuva vanoti Hazvipere Mushe. Vahwambi Tonas muri kupisa. Chimbogaya vakazoenda kumusha manje. Apa mukadzi wako anenge achigara kumushe ochigara kuHarare. Kuti apana kumumbeka vasina kumira zvakanaka. Unoita 6 months uri kuHarare. Mukadzi arega ari kumusha. Kana 8. Kozoti veJoni. Munhu anoenda Joni achingodzoka nobvanzo ndane nhumbu. Hazvimire mushe. Saka chatungotaura kuti vanhu isusu hatitoda violence, domestic violence ngaipere. Probably there is domestic violence around, especially kana wanzwa zvakadaro. Hapana murume anofara achinzwa zvakadaro. That's a fact. Inini handifari personally. Kana ndachengeta mwana even for a year, ndozoziva kuti mwana yasi wangu handifari. No one anofara panyaya idzi. Ndonyaya iripo. Even mukadzi zvakanzi mwana ndewemurume, murume akaakuza mukadzi kuti iwe waidana nanhingi time iyaya, saka vana vavasi vangu vanobva vaonekwa kunzi vana ndewemurume. Mukadzi anototi withdrawal symptoms ekutoti saka waitondifungidzira kuti I was cheating on you. So, like I said, a child is a blessing from God, and it. Zvinhu zvinobva kuna Mwari. But ngatingotaura naye chokwadi pazvinhu zvacho. Because Hazvipere Mushe. Ende masititsi acho ari kupisa. Very soon mukomana uyo anenge ari busy zvokuti ndofunga foni yake kurira. Mazuva ano atona secretary chaiche anenge achidara mafoni zvokutoti akazoenda kunana mbare uko yamakokomana. Hazvipere Mushe. Hughes, Parkerson, Glenora, mabhuku, those old ghettos. Haikoko anenge ari ma1. Even kana kumasabhabhu wacho. Kuti murume anenge achita yake, mukadzi achita yake. Mungozongosangana kana ka1 ka2 pawiki. Because makaroorana ka-sex drive inodzikira. Zvamaita muri mukomana nemusikana zvinopera. Saka vakadzi kazhinji vacho vanotanga kutsvaga
vamwe vanhu panze apa ndopa zvinozoita ma1 kungogara mese chete remember that kuti something changes because your situation is changed, so don't expect kuti love yamaita muri boyfriend and girlfriend changoramba yakadaro. Plus varume musatorere vamwe vakadzi vamwe varume vasikana vavo, you end up maita izvozvo. Ruchiva rudiopo kana mwaona munhu ane musikana wake siyana nazvo, akautaura ndemukomana wangu siyana nazvo, walk away. Because wakati no handina basa nemusikana wako nemukomana wako, makutotangidzana imwe nyaya futi, mopedzera takukuona pazvinhu zvacho zviri kuitika mazuva anezvi. But anyways, I give thanks, to what's going on in DNA. I am Zimbabwe, so if you have doubt kuti mwana ndewako unoziva kwekuenda, it's all over YouTube and Facebook. My contacts emunhu wacho aripo, vamugabe vanokusvikirai. Handika maslay queens tikukudai futi kaikokoko, toona kuti zveshuwa here because munenge makawandirwa ka tikukudai. Apa pachirungobuda vanenge vane chibharanzi vakadzi vacho vari kubuda vakanyarara, vasina ruzha rwakawanda, vasina kunaka stereki, you know what I mean, they're just women by description. Anyways, give thanks here. Blessed.